Aifutu ya mdare nyaya kurora mai mai wako kana wambuya wako chuma kana utaita mai wako mai vasarada ichi chipini mudunhu ramambo zarada ibhengari mudzimai wa chingukuru asati aroora anonzi chumawa saka chiendera mberi makoko mazozvisi vari kuratidza kuti imimi baba mudzimai wenyu wekutanga wamakanga muinaye ndewekuri ndekwadzongi kouyu ndokwachore achore naadzonge ndiani imimi amai aiva mudzimai wababa vandiani mudzimai wababa mamumuzive munoona dambudziko ramunoita ndo pamwe pai pamunozoona semunoomeserwa kana kuti munoona sekunge dare ramambo riripo pakunyanya kuremedzai nyaya yenyu umbowo hwayo tinawo uzere iyo zvinoona kutanga kutobvunza ure tee tichiitira kuti imwe nguva munopeta muramba uri munyoro nyaya yenyu yorerutswa imi munoreva kuti hamutoziva ukama huri pakati padzimai venyu nevanenge muinavo regai tichitendera mufati vatipewo umbowo uzere munogara navo kuti uziva nyaya yenyu yese vanonyatsoiziva vatiudzewo zvayakaita pamusoro ichangamiri nemakurukoti kunyange zvazvo kuti mubasa ngosingatoti ndindiite chapupu asi ndikuda kuti kana chokwadi chacho tichichiziva tichishanda kuno tikachiviga hapana wandavigira nokuti ndisudarira saka tautaura ukama mamiriro yakaita vanhu vanoti nyaya iyoyi ndatumwa nedare navasekretari kuti ndibvunzirewo ndatenderera ndichiunganidza umbowo waida kuti ungane pavaviri amai ava ndifunga kana kuti vabvunza vanotozviziva ndakatosvika ndikatovabvunza zvazvisiri zvokufungidzira kuti zvakamira sei saka panyaya yacho mamiriro yakaita ndiyaa yekuti zvisiri zvokufungidzira ndikutaura chokwadi pamberi pedare tichataura kuti chava chokwadi ava baba vanoyera shumba vari apa vanonzi Vincent Chinguku ichokwadi vakanga vakaroora Zvarada Chikuya anova ukwana dzonge sematauriro avari kuita saka Zvarada Chikuya ukwana dzonge iyeyo ndiye Zvarada Chikuya iyeyo ndiye mwana kuna ambuya zvichireva kuti amai vaZvarada Chikuya ndio kwaChihore amai vaZvarada Chikuya vari kwaChihore zvisiri kuti imwe imba imwe chete iyoyo handi ndakatobvunza mubhudhi wavo anonzi Remigius Chihore akatotaura kuti kana izvo nhamba dzavo dzese kana Zvarada wacho nhamba dzake ndinadzo zvina Remigius dzani kana dzadzonge kana ani kana kubataiwo vanhu vavo kuri kuti vapikisa vanotofonerwa vachikurukura saka nyaya iripo ndeyekuti ava mai vari kunoka munin'ina waamai vaZvarada avo shumba vari uko vakabereka vana vatatu naZvarada Chikuya ukwana dzonge saka pasina kana kuti kupomera kana kuti kuita sei kana kuti kuvengana kana kuita sei chokwadi changamira kana ikazonzi nyaya iyi ndanyepa semapupurira ndikuita taureti zvamaifanira kuzobhadharira vanhu muzoti iwe mufatira kupupurira saka nyaya iri apa ndeyekuti ava pari zvino vane ava asi ava ndambuya wevava kutaura kuti akoma wevava kana kuti amai vaZvarada vacho ndo vanga vatori ambuya noti vane vana nevava ndo changambiri chokwadi chatirikupakura midani rino chine manhamba ekuti kana makuda Zvarada wacho ndikupai nhamba dzake moenda panze kuti naye Zvarada ari kuno anonzi Vincent ndiani wako nhamba dzaZvarada ndinadzo kana moenda kuna Adzonge Texas ndikupai nhamba dzacho kuti Vincent ndiani wako anoti mukwasha wangu Adzonge vati ndakundikana nemhaka yekuti nhasi varunge vachiita zvekupuwa mafertilizers tofona here mukwasha anga hapana chakaipunza inhamba dzaadzonge 0739 kana uchitifona kureva kuti zvataurikota zvichokwadi kana achitifona ikafemakorokotobvunzei kuti kana zvaoneka zviri chokwadi ichi chauchazoitwa kana uyo achiti ndavafoni ari kuti gorokota ranyepa zvichokwadi ko chokwadi chakazowanika kumberi iwe wamboramba isai pava kuti moti vadzonge munhu anonzi Vincent Chinguku ndiani ndozvopedza Zvarada wacho ndozvopedza yese wamukuda kugana mberi chete kana dzabhutu hao nadzo
chokwadi chazobuda tinozovaita sende kuti varamba ende chokwadi ndicho chii Makasimba here baba. Tiripo murutaura wana vagombara shama mudare raChief Dotito. Tiripo tine nyaya yevana venyu muno. Vincent Chinguku munomuzivawo? Ndiani wenyu? Akanga akaroora anonzani? Pari zvino akaroora ani wenyu? Akaroora maimino wangu munin'ina wamadzimai kana kuti muzukuru madzimai wangu. Maita basa. Totenda. Yapera iye manje anenge achamushamu tashandisa mari kutsvaga umbo anokuziva anoda shamu inenge yakatirebe antu wapaura shamwari wanyebewa saka nyaya idzi hatina chachakukura tapesa unachakambira wayabuda naye Pekuti ndiri mukwasha wavandizokwara pekuti ndataura kuti ndakaroora munin'ina womudzimai wavo ari ambuya vangu ipapo ndo pandinenge kuti pokanenapo nekuda kuti pandikaroora zvakadai nini ndichiroora zvakadai ndichiunganidzwa kumba inini hama dzeambuya vangu inini ndakadziratidzwa ndinodziziva dzese haisi nyaya yekuti ndinoziva dzese hama dzeambuya vangu inini dzandikaratidzwa pandikaroora inini ndinodziita sei ndinodziziva right tadaro ndaroora zvakadai nini ndagara naye handina kumbobvira ndanzwa kuti zvaratana chuma ndama ine mwana handina zvakafanana naiye zvakavakuroora hakurambidzo saka zvadaro ore ndikaona uyu mukadzi wangu mumusha nemukomo wangu inini baba vavo ava hanzvadzi yavo hanzvadzi yababa vemukadzi wangu ine mukomo wangu inini vanhu vavari atete futi vemudzimai wangu vakaroorwa nemukomo wangu inini zvekuti ndikaona ava muramu wangu oredi kubva nekuba taitotamba tese chiramo kubva tisati tambodanana kusvika takazodanana kubva 2019 kusvika iye zvino zvinotorina vana 2 iwe inzwainzwewe isati sinotaura nyaya yokumba uri kunzwa nhau yati kutaura wanzwa foni yataurwa apa yati chii foni yataurwa asi atezvana vako here vataura kwava vati chiya vati chii chavo vatamenyi saka kana vari vamainini vanin'ina wamadzimai avo uri mukwasha ava unovati chii vanenge vachii vanenge vaambuya isati ndopedzerwa time uri kunzwa ka wandiri wambotifona yavo hatisida kupedzerwa nguva newe nogona kutenda zvekare wauya neimwe yakanaka ukapedza yako iyi ukanaka mushe mushe otsanangurira imwe yauri kuziva ikumba iyo inenge inewe dzouri kuziva mafambiro akanaka unoya wega ofisi ukwati nangu yasora kutsvaka oya zvakanakawo vadese vangakuzoti ndiwaitengesa iyi yako imbobatwa neyako iyi opedza yako ozoya neiyi yauzemaraii bandito wakanzwisisa ori waita basa chakambire munhu anenge apedzaamfuri changamiri yokuva kuti nyaya dzakadai idzi dzimwe dzakambopoya kumashure vanhu vakadai vachirambirana vachizvikirana izvi atezvaigona kuzonzvengesa mukwasha wavo nyaya achingoti angabhadhara asi changa ndichifunga kuti kumati zvaigona kuitwa kana vachidai vachinetsa sometime vaikuunza zvitupa zvavo ivo ava nabvunzunze zvitupa zvitioni kuti zvakamira sei ndo zvimwe zvikumbo zingazonetsa mangwana kuti anogona kumzvenga izvi kuti angafona achiti amzvengesa nyaya zvaingopera zvikadai
Saka next time wakadai usichituka. Iyapera not next time. Aiwa tunotenda. Wanu sisi mjeto mwanzo sopa masi. Vana baba machikasi ndipo vakasiyana. Vatafure nyika vatakumani nyaya iyi yanga ine umbo hwakazara zvida dzimwe padzinotouyawo kuti takatamboita tsvakurudzo dzedu. Iyi nyaya yakaya nepasi pamera ziso dzinonzi pasi pamera ziso zeze. Saka mazuva achata kuti yese simulation ndepasi pamera ziso ingopinda mudare tisina kutsvaka tsvakurudzo. Wakona takuita yakutopinda tinenge taane humbo chapupu hwakazara. Samanzwa gurukota richitotaura kuti iyi yakandidya netsvakurudzo dzandakaita ndinobhadhara nekuti anga ane chokwadi chokuziva kuti haindidye. Kana yandidya kana dzakanzi mombe 5 ndindichadzibhadhara angatopledza kuti wozaiziva kuti akaita tsvakurudzo. Saka tiri kuti dzimwe dzacho zvisamanzi zviri bheta kupeta murambo uri munyoro pane kupikisa zvimwe zvacho hazvidiwe. Saka ndivanonzi makuna iwayo amakaita zvareva kuti matobatwa nemhosva yekuti kugara kwamuri kutoita izvezvi wamukuti mudzimai wenyu nambuya wenyu mukutogara nambuya imuti mudzimai wayo. Saka izvozvo zvine matambudziko amunozosangana nawo. Vakuru vakatanzi chisi hachiere musi wacharimo. Takatombosangana nenyaya dzakadai, vamwe vakatopupura vari muno ndakatogara nemukadzi wamusingazivi kuti pane ukama, asi musi wakatanga kufirwa nevana vazofamba vazvibata ndofanza pane nyaya yakadai ke kuti nemwe kugara veukama pane chimina chiripo zvaka takatombozvinzwa takambodai ndobva vazotanga kuti vagadzirisa nyaya yacho, asi mhuri yenge yakutopera. Saka kuti zvimwe zvose hazvidii nharo kana wanga usiri kuziva zviri bheta kuguma ndasingazvizivi atokudzai zvinoda kuti zviitwe. Munotange makagara zvakanaka pasina dambudziko, asi musi wamuchazoda dambudziko ndopanozoti onai mamwe matambudziko. Saka tikuti kana pakaita mane mhuri yakaita seineyanzimai vapa nevana vaviri, saka pane zvimwe zvatinotarisa semadzimambo kuti kana maane mhuri hatichagona kuti mucharambana. Ninoda kuti pane mhuri yato tinenge takuita inonzi cheka ukama yamunenge makuita nekuti mataitana kuti chati imimi chirambana yazvo nekuda kwemhuri yavo. Sasa nhasi unoyu chimina chiripo chizere chiripo chataoneka kuti pane makuna aripo. Dzakandiwa mombe yekumhondoro nemombe neyakwamama, mombe 2 dzinodiwa nehwai yekuzochenura makuna iwaya ndozvinodiwa kwamama. Mombe yekumhondoro nemombe neyakwamama nehwai chena yekuzochenura chimina ichochi. Zvadaro kumusha kwenyu imini munozobvisa mombe musha menyu isingauye kwamama inozouraiwa musha menyu yekuchenura makuna aya inorevererwa. Takatozviita zvo ndeyapera, kune yakatouraiwa izvozvi, kune vanhu vakaita kuti zvamakaita izvozvi purosesi handisi kumbomona munomu watakatotuma vatotifuna kuti mombe yawanikwa mumusha yekuchenura tikati aiwa iwe kwamambo inodyiwa mumusha menyu. Yakatouraiwa zvo ndeyapera, yakatodyiwa mumusha yekuchenura ukama icheka ukama. Vari kutizevezera, vari kuti vari kunyepa ava vasati vane mhuri. Vari kuti vane vana vaviri nevava hanza vasati vane mhuri vachangotorana izvozvo. Rekaiti mbonzwa hanzi mamwe manyepa ari kubuda bati vari kunzi havasati vane mhuri, asi ivo vari kutaura kuti vane mhuri. Amai nazvikudai chokwadi mune vana vangani nemurumono kuti zvoda kunyepa kana zvikuita kutaura vamaita vana nemurumono ndinovana naitu vandozikanwa maita vanotozikana chingoitonge yakadaro zingazonyanye toita zvakadaro zvandiri kutaura ndozvinodiwa patsika dzedu dzechivanhu. Ndati kumusha kwenyu munofanira kuzobvisa mombe mumushandei mucheka ukama nekuti muri vakuramba kugara naamai avo. Amai avo zvimwe chete kumusha kwavo kwavaberekwa inobviswa mombe
Inodyoziwa musha mawo nitwa zivana chicheka ukama kuti mugone kugara zvakanaka pasina matambudziko kuti zvatinozviitira izvo zviri kunzwika. Padikidiki ndiregererei dzimwe dzenguva maonero andaitawo kune murudzimai vana vari kutogona kunge vari onge murume achido vake vari vaagara achitoza toti vana wakuchengeta zvakwe murume vevana vangu akutozoti nhasi maamudare vana vanje vangu uyo mumwe murume aivacho achitotiwo vangu tagara totoza tobiridzira kwagara kuripo chingotichengeta zvakawanda ndevangu dzimwe dzenguva kune munhu aichengeta vana ava chiti vari vangu vasanga vakarorwa nemashure kamaya ava vakanga vari kumashure uko kwanga ndiri ndandinowana 3 vacho ndeveuyo handiti kaachichengeta zvake ndovake aya uyo asingaziziveka kuti ndovake asingazizire kwandikabva kwanga ndinowana 3 2 ava ndakazovaita kuno 219 yatarora still atigone kuvamanikidzira kana zviri zvizvozvo patatisi kana vachinyemba kana vasinganyebi but kuvaudza zvinoda kuti zviite asi panguva tinoda mombe inoya kwamani neyekumhondoro nehwai zvinizvo ndozvomotanga zvikunzwika kana mazoda zvokuchenura mumusha menyu munozotizivisa tokuudzai zvazvaii zvikunzwika kuti pasazoita matambudziko mangwana amunozosangana navo nechimwe chekubvunza chekutaura Sina kuyamusaini wachingu period vape panopera nenge 3 weeks panaya sitting yedu dare redu repandiwa mombe mbiri so at 23 November ndipandiwa hwai chena nemombe mbiri dzokuti nyakwa mama yamusaina kana mapetsi kuisawo chikumbiro kuti handine chikumbiro chekuti 3 weeks dzinenge dzandinopa unogona unoyanezvaunongaona ipapo unozokumbira kubva ipapo For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.